Welcome to Entertainment News Zimbabwe. This is the platform where you get real entertainment news happening here in Zimbabwe. Well, it's no longer a secret when it comes to MyTT. It's always one after another, is stories after stories. This time around, MyTT is apologizing publicly and she said she is fearing for her life. Varikunzi iwo vakarowa nesuro. Before we show you what MyTT has said, let me give you a little bit of a background of this story, how it all started. Well, it all started yesterday when MyTT's former best friend, known as Ketina, akabudia iye ashitaura kuti MyTT varoa zvisingaite, akataura kuti mangwana MyTT vachabuda vachi apologize. Ndasienda kuudzai kuti kana muchiti ndinopenga ndiri kunyepa nezuro ndakakudzai kuti kamuchacha apatwa ashakwa akatorwa foni yake. Vakaona kuti akanyorera Tom Jones akamuti post copy and paste. Akaudzwa kunzi kana Tom Jones asina kubvisa husi kubuda, akakumbira kuti ndiburitsei ndinomudza abvisa. Tom Jones akafonerwa kunzi bvisa ari palive, akaisa post akati handisi kubvisa my page my rules. Nhasi Tom Jones aisa apologies. Kamuchacha akaswera asina kuisa apology. Nhasi ndisiri Ketina page rangu ndori sarenda. Kamuchacha nhasi 4 PM haichaya asina kuisa apology. So the question that some of you might be asking yourselves right now is apologizing for what and why? Well, there's this guy on social media called Tom Jones, who is actually MyTT's top fan and father MyTT and not defender MyTT. As you already know, per social media by Zimbabwe, it's always drama after drama. They fight each other. It's always like that. So there's this guy, top fan ya MyTT and not defender MyTT panya. So mukomana uyu futi anoita basa rekutuka zvakare president, anoita basa futi rekutuka government. So since ari top fan ya MyTT, zvirikunzi izvo MyTT ndivo vanotuma mukomana uyu kuti atuke vanhu including vari government. So ndopari kupindira MyTT according to reports. So according to MyTT's former best friend Ketina, anova iye akatanga nenyaya iyi nezuro kuti MyTT vatorwa vakanorowa, atarai kuti MyTT pakanosvika ikoko vakanotorerwa foni, vakaonekwa kuti zveshuwa ndivo vanenge vachituma mukomana uyu kuti atuke vanhu pasocial media including vari mugovernment. Inini handifani kubatanidzirwa hondo dzaTom Jones. Tom Jones kana achiita unhu hwake hwaanoita ndeye hwake, is not my friend. Tom akafane munhu wese anondi follower, anondi supporter, anongoitawo zvaanoda paFacebook. Makuti ndini ndino influencer Tom Jones kuti afudise zvinhu. Ndaituma sei munhu anga kandivenga to that extent. Paituka his excellence ndaive mujeri. I cannot suffer for zvinhu zvakaitika ndiri mujeri. Saka iko zvine zviyamwa, there is nothing that can link me kuti nditi ndaimutuma kana kuti chii. Ndaituma sei munhu anga aitombondituka zvinorwadza zvekundaitomborara machira. Alright, that was MyTT right there. Vachiramba kamosva yavari kupomerwa yekutuma mukomana ye anonzi Tom Jones anoita basa rekutuka vamwe pasocial media. In fact, anoita basa rekutuka navanhu pasocial media. Anotukawo akusanganisira nevari mugovernment. So MyTT vari kurambawo kuti mukomana wanyange zvazvo ari top fan yavo achiva defender nekuvasapota, kutaura kuti havasirivo vanovatuma sezviri kufungirwa. MyTT also said, MyTT went on to say that she is now fearing for her life. People actually knew kuti I belong to the party. Asi nhasi ndindonzi MyTT avazikanwe pavamiri MyTT varikudai. Bedwe ndine life, ndine vana, ende anchombode kuzvivanza. Ndinototya ende ndiri kutotya because zvinhu zviri kuitika zvinogona kutoswera ndatofa oro ameno kana ndadini. There you have heard it yourself from MyTT. Varikutaura ivo kuti varikutyira upenyu hwavo nekuda kwenhau dzepasocial media idzi nekuda kwenyaya iyi yavarikupomerwa kuti ndivo vanotumawo vanhu kuti vatuke. But allow me to say kuti masocialites emuZimbabwe kadai vambosiya zvekututukana zvisinei negovernment, ivo pachavo dai vambosiya kutukana, nekuti the hate iripo pasocial media avokapo is actually out of this world, because ivo pachavo
muchazunzwa kuti vachaguma vakuvadzana ivo pachavano nokuda kwe kuvengana kwacho kunenge kuchiitika. Hey, vanhu vanenge vakatadzirana, we understand, but I don't know, maybe vachazogadzirisana zvavo as time goes by. But now let's continue with this story. So because of all the issues Maititi is being accused of, not only nyaya za Tom Jones but now dzekuti Maititi akambobuda vachizanwa ina shaino vapa plus mafoto ayakambo trend a president avakatora Maititi. Nyaya dzacho dzinenge dzirikunzi dzirikungobatanidzwa dzese dzakadaro. So Maititi has apologized. She has issued an apology. Varikukumbira ivo ruregerero kuna president na amai. Upenyu wangu uri muno muZimbabwe. Hapana pandoda wabuda muno muZimbabwe njitiza, njiti ndirikutya kuti ndine zvandinga itwe. Ndoda kugara as a free citizen. So if there is anything that I have done, or if there is anything that I have said, with no knowingly or unknowingly, you know, tanisha image yemkuru, I want to apologize. And also apologize to the first lady. If there is anything chandirikunzi ndakaita or chandakaita, I am out of this and I am sorry. That was Maititi right there apologizing to the president and the first lady. This has been E! News Zimbabwe. Till next time, it is goodbye.